Unoita zvemaoko chako. Kurova na Cymplex. Zvemusic unenge wakundwa. Zvemusic? Kana. Ana Cymplex ndo dzekuplash chichi. Ndezvaunenge wabvisiwa tusira na free man. Ndapa na ukaite dzara mara. Oza uruti ana Freeman wanoenda kwa Cymplex kutonzwa tsitsi. Kuti akatoya murompa na wedu. Sadaro akazvinzwa muwirira nere. Wozi anototowa hanza dzisi jijiti guys. Cymplex tinowirira nere but zvemusic unoramba kuti anga kukunda. But anorowa akambana zvekutorowa music chaicho. Zvokurova anorova chaizvo. Kukunda nawo kuti zviite right. Kamboenda kana binga uko. At least akamborwa binga uko. Uyu ndianonzi Gibson Makumbe. Makumbe production. Kanza tusong zvino Makumbe production musafunga kuti production yachona ameno rimwe zimunhu. Ndikaka kablazi ka. Zvodi naye mukuru. Wagwani, zviri sei? Mushe. Atisema basi. Kungodaro. Andini. Kungokia tichiita kuti tichiita kuti dance rify paZimbabwe. Kuti dance rify. Right. Muri yeZimbabwe ingada kuzoti munonzani ende munomboita nezve. Mozoti alright, ndichazouya nemubvunzo pamberi. Okay. Ini ndonzi Gibson Makumbe. Aiwa chirega kudzika Makumbe natsoitawo zvinhu zvako chete. Uri producer iwe. Munozoti. Ende iyi haisi interview ke. Tongoti vanhu vangokuzivawo because mozikanwa nanani. Isati nabasa nekuzikanwa izvi. Isi tichida kuti vanhu vatotsvaga shaya tiri kupe. Alright. Mani borume Apple rangu. Vanhu vakakutarisa ya maZimbabweans vakakutarisa uchiruma Apple. Ndosaka musingazikani. Asingandizivi ndiani iwe? Vanhu vese vari kukuonesa. Asingandizivi ndiye asingazivi. Right, uyu anonzi Gibson Makumbe, ndo Makumbe Productions wachona. So tiri mustudio maMakumbe. Magitari ese amunonzi vachirohwa chimbovarohera muchana. Varohera ravanogona kuziva. Kana kuimba. Dada anoziva. Maybe anogona kuziva. Gitara chiri kuneta. Nani boti Apple mbijana. Aiwa, kutoruma ma-Apple ekunguruza kufuna kuisa gitara. Mabhachi akadzora kumana mabhachi akadzora boza zvizve kuchikoro kezvo. Izvi ndizvo zvimagaba murodhi. Saka wakazitenga rini naye Makumbe zvekuproducer music? Zvokuproducer music ndakatanga 2014. 2014. Do you still remember your first hit song yaunoti iyi ndo yakatanga kurira zvekudaro yaiva song yawakaita nani? Double marobafadza double magorokoza muchurch nechikomana Mathias Mere. Serious? Ndo wakaita song yayo? Alright. Kana album rachona rese? Album rese. Ndo wakaita? Alright. Uchibva ipapo ubva wazoita ripi rimwe? Ndakaita masong evanhu vakawanda. Ana Juntao mukatafana vangu mutupo vosvika. Suduruka nditambe. Tisaita but ungoti aisabudikira kuti taisaisa matag tatakadhibha wakapanguva dzake. Masongzesa yana Makumbe Productions. Mukaona zvazvisipo zvisizvo. Saka takazoitirawo aimba akati vantu vana Agata, vana Bande, vana nani, vana Mathias Mere, vana Rumbi. But during that time ndaiwanzokuitira maartist egospel kunyanya. But zvamai manje haachero zviguru torekodha muda. Alright. Nababara. Yeah, it's obvious. Alright. Ko mambo duterere.
ndeapi masongs makaita nabamambo dutere anorira zvotodaro ngangoti ese ndo notoproducera mambo dutere dare guru kare mukaona ndisina kutorekoda mambo dutere anenge asina kutorekoda serious ndo notobata mushini exactly imo munomu ndo munogadzira music inozorira kuna mambo dutere ndizvo chaizvo. Alright, kune mamwe maartist manyowani Makumbe anditi vasati vamborekodha but vanotozvinzwa kutoti timuresera warekodha Makumbe so far ndinorikunda ungada kuti kudii kwariri vamwe vanototya kuita reach out kwamuri ndoti uyai kunouika as long as mukatipa mari dzedu kunoika ende kana tishanda tasiri kuti this is a big artist this is a newcomer kana kuti ndiani tinongoitawo tinogadzira music tichiinspire neart remunhu kuti art rakadai saka tiso tikadai so hatizozive hedu kuti mafanzi anotambira sei asi tinofara kuti zvinhu zvinji zvatirikugadzira mafanzi arozvigamuchira wena. Alright, pane vamwe maartist Chipo Muchegwa naTeri ndakamboita interview navo vachitaura kuti zoni iwewo ndo wakavabatanidza wakangaonei nai Makumbe pakubatanidza Chipo because kutotaura kuno kumastreets vari kupisa zvisingaiti ndambofamba navo shamwara ufambe nevanhu vaiva pese mune munhu wese ada seu netumavhidhiyo wakaonei pacombination yevanhu vanga vari kure nakure. Chinhu chekutanga ini naTeri tanga tiri masawira kubva kudhara tagara taingogara kumwe chete uye tichita sei tichingorekodhana saka ndaingomuudza kuti mvezeka iyoka une Chipo it's only a matter of time hatipush bo achita sei as for Chipo manje Chipo ndakatanga kufarira song yake kuti moyo wangu ndangoionawo paFacebook kuti that lady ari kuridza mbira nemakumbo ndianiwo ko zvaari kutogona ina ndakabva ndafarira music yake saka ndekufamba kwenguva thingi ndakazoona Chipo achiperforma kumuchato waGreatman ndikati munhu anotoziva zvaanoitawo regai ndivaorganizere collabo naTeri tomboona kuti zvinobuda sei pandataura naTeri ndikati bata Chipo muendi kuitire song asi tomboda kana sendire nyipapo toda tingoita se tingoita saka that song wakaita pachena pane pangu pekuti unoto hazvizve mari chete kangozi pane pangu pekuti munotobatsiranawo nevamwewo pamwe pacho noita song nekunakidzwa kuti unotofarira song yacho kwete kuti munhu wacho haana mari anogona inayo but unenge usiri kuida uringonakidzwa nekuita song yacho but gatitochimhanya kozotowo pamwe pekuti mari tachitodzida because mhuri dzeita kuramba but pakesi yaChipo naTeri takangozvita hedu pachena yanga ngori madhiri kungosimudzirana paushamwari. Alright. Pane nyaya yemaproducer anditi ndakubvunza nyaya dzisensitive uri wangu iwe anditi ndozvodza ndichabvunza unogona kundivenga but anyway inyaya dziri mastreets anditi pane nyaya yako Cymplex akambotaura kati hayo uri mukoma wake but zvemangoma izvi zvako zvigure and stuff izvi zvimwe izvi zvauzvigoni unotowo kudii kuna Cymplex because it's obvious kuti muri macompetition because iye ndiproducer iwe uri producer ndongoti Cymplex wako iwo kadatonetsa tinotoita zvemaoko ndoya padeni pako ndopaziya inini manje ndiri munhu anogona zvakasiyana siyana handiite icho one beat saka kwada munhu anoti ndoita one beat anenge achinyepa ndongokupai maexamples ndorekodha makingwazi isungura ndorekodha mambo dutereri itraditional gospel ndinorekodha naTambaoga imbira dzinoti kudu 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 ndorekodha Chantel Story ikanindo hati mukutoona ndinorekodha vabati vaJehovha chachipostori ichi ndinorekodha SDA yakwaya makwaya chacho aya hati mukuona ndofunga from zvandataura izvo ndorekodha naCulture Love idanzo wana Lady Squander idanzo hani mukuona aiwa ndinotorekodha kandi ndona Bvukweza na Lady Squander ndini ndakaita
Alright. Tikatowana Methesmere ya gospel handimoto yamunoziva dzema keyboard chichi. Saka handisi munhu anoti ndinongoita chi 1 beat kana chichi. Zvanguva izvozvo. It's okay, handisi kuda kurwisanisa vanhu guys. Ndangobvunzawo. Kwazoti imwe nyaya wabva wataura zvakanaka, wataura nyaya yeshandel story. Mumastreets takamboonawo rimwe picture. Iwewe namameno raiva birthday here unenge wanga wakaposta kuti happy birthday my love. Chii chiri kuitika naShandel Story? Muri ukama hwenyu hwakamira sei? Wamakatoona ihwo ndihwo. Zvekurevesa ibhebhi rako? Usadaro natsotasa kunoko kuitira kuti vanhu vanatsokuona bhose mumashow umu. Urora kuti ndimadhamu wako Shandel Story? Exactly. But chinoitika manje ndechekuti kana tiri kubasa tete tisingatadze kuti uyu ndinhingi tete tichiita zvebasa. Saka vanhu vanozobvunza mimwe bvunzo inosina anozovapindura because tete tisipo pakupindura mibvunzo iyo, tete tumboita zvechi zvegraft. Saka maartist mazhinji anotopinda mustudio anenge asingatozvizivi. Because inini zvakanditorowo time kuti ndizowaufunga racho ndatozoona post rako waposta iwe. Ndikangoti vamwe vanenge vachiziva vamwe havazizivi. But kungoti isusu tesina basa nekuti anoziva kana asingazivi ndiani because isusu tichiita zvebasa noti zveizvozvo. Alright. Aiwa chinova chinhu chakanaka. Apa paone ndakatomboda kudyira bhebhi pandakatanga uya panapo. Unotaura kanguva ichiripo. Techingokuona tiri mumateresa. Right, this is Gibson Makumbe Productions. Kune vese vanenge vachida kuitawo zvemimhanzi musavatya naMakumbe avaruma. Handiti vanongoshanda nemazita makuru but ndo vanogadzira mazita makuru futi. Namba ndo dziri pascreen idzo. Ndati ndikuisirei because yahambofa yakakupai. Ndagara ndakuisirai. Thank you so much Makumbe. Chitibuditsa kana negitari. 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 Unozvigona here? Aiwa. Rekani bokuroereka freestyle. Tobo manje chakara chisungura. Chende chitongofungira ipapo. Tautokatsikiza kakangosendi etitogona kuchinja kaupenyu hwako zvitona.